Hello. Hello, mkoma ndeipi? Hello. Hello, zviri seiko mkoma? Hello. Hello, zviri sei mkoma hamusi kundizwa here? Ndine imwe call bati wakadaro. Hello. Hello, mkoma muri right here? Ndiri right. Zviri kudii? Ndiani? Ndi Thomas na Nixon. Ndi Thomas na Nixon. Tauya zvenge nhengeni dzenyu dziya. Mauya nenhengeni. Muri papi? Izvozvi tiri panhingirikini pamujiti apa. Asi hino manje kondakta wacho uri kunetsera mari. Ndandi mwakati bhakiti renhengeni nebhakiti rematunduru. Imari. Tiri kuti nhengeni dziri kuda 350, matunduru arida 400. Aikazvi. Apa pane futi nhingirikini iri kudiwa ka yebhazi. Imi mafane imi munekama kukusaiza. Mafane imi munekama kukusaiza imi. Pakuda 300 nhingirikini. Imi mafane mati mkoma wenyu anoshanda mutauni. Parikudiwa murudi kwe mafane imi. Amira izvo. Tokurova. Mafane vanoda kurova ava. Ndinataura kuti bhaya wacho ndiye mkoma. Hello. Webhazi wacho uri kunetsa manje uri kuti wani uri kuda yebhazi. Ini ndataura kuti pane nhengeni dzacho ndinadzo izvo zvawada kutobatira nhengeni nematunduru. Iyo mfana unataura mkoma wako, taura mkoma wako. Kuti pane harurwa, taura mkoma wako kuti pane harurwa. Aiwa muharurwa mira ini asa. Bomba futhi. I don't know US. Irudiwa matunduru nenhengeni. Oh my God. No man, why are you this ruthless, guys? The line is busy. You guys won't believe who we are pranking. Right? Yeah, I know it's something. Okay. Toshinga. Pauda toramba ikuda kuti azidzise zige ma-US dama-US iya munga nhengeni nematunduru dzingachipe izvozvo zvekudaro nguva inei aiwa mafainda aya akudiwa yakuti incorrect number yatabvofona izvozvizvi iyazve atizvidiba komana apa mafainda akudiwa apa pamunhu wachada iri foni hesh halo komazita. Hello. Pachi pamwe mkwa. Ndiri kutaura nani? Mkwa ndinoti vanhu vacho akandibata. Apa inini ndauya nawo matunduru aya. Uripiko? Izvozvi ndiri pamujiti apa. Bozi inini izvozvi mota iri kusevhisi inomunga yakupera zvayo. Inondochidii manje? Anhu acho aro saka nditi kombi yacho ndiuye nayo here todhila ipapo. Kwari kuda mari yekombi. Right, yekombi i10 bozi tabva kwanyika. No izwa izve. Mukangotaura zvamuri kutaura izve ka inini ndandisina kuziva kuti uri kuuya handiti. Saka mukangotanga nekungotaura kuti tiri kudidi inini wati ndiri kufunga kuti ndofunga bhaya ndiye akataura kuti last week inini ndiuye nhasi ka haazi kunyatsotaura. Muri kureya bhaya ngaauye nadzo paokei. Saka tikandouya izvozvizvi because padiwa 350 yenhengeni ne400 ematunduru. Plus transport. Saka inini handiti ndezvebasa akati ndimika muri kudzida. Aiwa ndezvemushopuka zvekutengesa. Ini ndakafunga kuti ndedzekumba kainini vakati ndine muri kudzida. Zvakwana. Mkoma, hello. Yes. How are you, Mkoma? Ndiri right. Mkoma Mzembi. Muribo. You've just been pranked. You are speaking to Chayama Ningi and Lampi from Diamond FM. We've just pranked you, Mkoma.
hakuna nhengeni. Ndiri kushaya kuti vanhu vakuiteiko zvisiri kuitika. Mukati chiuyai nhengeni. Matunduru 350 rumors here. How are you, Lambi? Seiko Ngomango. Long time. Ndiri kushaya kuti who are these people who are kutamba neni kudai? Ndazwati chiuyai kuno mana. Makasimba here timu yangu. Amushe ndanakirwa pemati wandouya auzi kuti taura kuti uri kuuya. Aiwa, because ndatoona kuti vanhu vanenge vari kutobata nawo ndikati chiuyai kuno ndicharatidze bope racho. Aiwa, tinobonga mukoma. Tamboti nasaiwa mukoma unoteerera radio but ndiriziva kuti izvezvi zvari kubasa ngatimboaprengewo ambozwa kuti zvinodii kuprengwa. Mwaita henyu, thanks very much. Thank you very much. Thank you, Goma, all the way. So he is the manager for okay kuno kumamtare muno mpasirapo. Saka tataka tikati ndiani? Tikati chamwati. Azandizo wakataura na baya. Oh my word! I'm loving this. So I'm going to tell him to check it out on Facebook, yeah? I'm going to go nematunduru e400 apa ndada kuzokangana ze ndana zokangana ndati zita tindiani nani aza kuvunza futi zita shanga